Tagara pamvuri guys. Ngenditsvage pane kasuva. Moti kamera inoda kasuva. Right, mamuka say Tobela Dominic, how are you? Kudzimushonga usadaro iwe usadaro right hanzi kune bhero nasi naisisa no Melissa Jones handina ini mabhero akaenda kumukukuko akaenda kumukuku mabhero mamuka say guys aiwa it's been long ndatega timbotaura tipedze nezve tigomboti mwini satauya nenyaya dzevanhu kana tozouya tozotanga kuya nevanhu vane nyaya dzavo vachitaura nyaya dzavo vega anditika time Muriseiko guys, Murise, Aiwa, Wamachiti Murise, guys, I feel new and rejuvenated, guys. Sunday I went to church and I attended Uka again. And no good I should know it come got moving young. And no good I did you blackmail you guys Nevan, which is in the Nenya Zaku, Sakandongo Kuzaindoka, and Tika Shakawanda Shakanga, Esirundi Zaita Shinzo, Kune Shakawanda Shakanga Shodakuto, Kanganisika, Panguba Yoyo. So it's somehow, guys, Uno feel like this is Sunday I went to church guys, Nandane 2 weeks, 3 weeks number church guys, and I could actually feel hey, the gap was opening. The gap was opening very wide, guys. Pane shakanga shoda kuto control ningo chida kuisa